Mangwanani mangwanani akanaka, tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Regai tibva tapinda mumaconfessions edu emuzuva ranhasi. Hanzi makadii zvenyu mukoma Nashi, ndinovimba kuti unofara uye vateereri vako vachandibatsirawo panhau yangu yandauyawo nayo pano. Inini ndakarooresa mwanasikana wangu tikabva taita mhiko naye paainge achiri mudiki. Mhiko idzi takadziita kun'anga kwatainge takaenda tikanopihwa zvimwe zvainge zvakaita kunge mafuta zvichinzi zvinhu izvozvo tinofanira kupota tichipa mwana wangu achigeza nazvo kuitira kuti paya paanozoyaruka kana kuri kunzi akazopinda mumba ange ari munhu anenge achitevererwa neminyama, ave munhu anozodzingwa mumba kana aroorwa sezviya zvinoitwa imbwa kana ikapinda mumba munenge muine vanhu inobva yadzingwa ichinzi pfutseke. Saka mafuta awa atainge tichimupa aigeza nawo nekuzora Ndiwo acho ane mhiko yekuti paya paanozoda kuroorwa, paanopinda mumba anodzingwa mumba imomo nemurume wake nekuti murume anenge achitoona imbwa kumberi kwake kwete kuti mukadzi. Uye takabva tapiwa chimwe chainge chakaita kunge chimucheka. Amai vangu vaiti pose pavainge vachigezesa mwana wangu vaipota vachipukuta nhengo yake nechimucheka ichocho. Saka mhepo iyoyo yakabva yaenda ikanogara muchibereko chemwana wangu. Zvinhu izvi takazviita amai vachiti tainge tichifanira kunge tichichengetedza musha wedu nekuti pakafa baba pane dzimwe hama dzakambozama kuti dzinge dzichitorera amai vangu zvipfuwo zvainge zvasiiwa nababa zvose nekuvatorera musha nekuti inini baba vangu vainge vari musoja saka vaiti kana vakashanda vaishanda vachitenga zvipfuwo zvavo. Zvekare baba vangu vainge vachinzi vaiva nemudzimu ndozvezvimwe zvakakonzeresa kuti amai vangu neni tinge tichizofamba nekuti pane machira ainge achinzi aidiwa nehama dzangu machira ainge achishandiswa nababa but amai vakabva vatanga kuti machira acho handisi kumaona but amai vainge vakahwandisa machira iwawo kubva musi wekuti hama dzakazopararira pamusha but dzainge dzasiya dzaudza amai kuti amai vanofanira kunge vachizoita plan yekuti vadzokere kumusha kwavo nekuti hama dzainge dzichiti amai vangu ndivo vainge vakaurayisa baba saka musi wekuti hama dzose dzakazopararira tikasara tingori inini naamai pamusha amai vakabva vazoburitsa machira aya ainge achishandiswa nababa vangu vachiri vapenyu vakatora machira aya ndokubva vandifukidza neumwe mucheka wainge wakaita weblack wewhite vakabva vauisa pasi ndikabva ndapfugama ndiri pamusoro pemucheka iwowo wewhite ndokubva vatanga kudeketera mutupo wangu vachindimwaya mwaya nebute vachiti ndinge ndichichengetedza musha uyo wainge uchida kuzotorwa nehama dzababa vangu. Kubvawo musi iwowo mukoma Nashy ndainge ndava munhu wekuti amai vangu vaiti kana vakandiudza kuti ita chakati ndaingobvumirana nazvo ndisingambozvibvunzi kuti ko sei amai vari kundiudza kuti ita chakati. Pane mamwe mazuva amai vaikwanisa kungondimutsa usiku vobva vati handei tinogeza panze mukoma inini naamai vangu taikwanisa kutomuka usiku usiku vanhu vatorara tobva tatanga kugeza ivo amai vachigeza vari papo ininiwo ndichigeza ndiri papo. Zvinhu zvese izvi mukoma Nashe zvakatoitika ndatova zera rekuti ndainge ndava kufanira kuti ndinge ndichipfimba vasikana but ndaisambonzwa kana kunyara kuti inini naamai tose tiri kugeza tose takashama taitoonana kuti uyo ari kugeza ari papo umwe achigeza ari papo but ndisingambonzwi kana kunyara. Amai vangu vakazotogumisidzira vava kutofamba vakashama dzimwe nguva vaikwanisa kutondidaidza kubedroom ravo vachinditi huya utore chakati ndichinopinda mubedroom mavo ndaitoona kuti inga amai hapana kana chavakapfeka but ivo vaisatombonyara zvachose neniwo hameno kuti mweya wainge wandigara waiva mweya wakaita sei nekuti ndaisambonzwa kana kuvanyara saka patakazoenda kun'anga inini naamai takabva tasundidzira mhepo iya muchibereko chemwana wangu izvi zvainge zvichiitirwa kuti tinge tichichengetedza musha, zvirimwa zvekare nezvipfuwo. Amai zvekare vaiva munhu wekuti vaigara vachingopomedzera vavakidzani vedu vachiti muraini medu mainge makazara vanhu vainge vachishandisa madivisi. Panguva yacho kwatinobva vanhu vainge vachiita mari nekurima. kurima kotoni but isusu mumunda medu taiti kana tikangozama kuda kurima hapana kana chaimbobuda. Zvinhu izvi kwese kwatakaenda ndakazviita ndiri inini naamai vangu nyakubereka tingori two nekuti amai vangu vakangozvara inini ndiri ndega. Hama dzababa vangu padzakazama kuti dzinge dzichifambira nyaya dzekuti amai vangu vange vachidzingwa pamusha nekuti nyaya idzi amai vangu vakazotomboendeswa kwamambo vakanogariswa dare but havana kunge vachizodzingwa pamusha nekuti zvakanzi amai sezvo vainge vakazvara mwana mukomana hazviite kuti vange vachidzingwa mumusha. Hama dzababa dzakabva dzangotiramwa dzikangotisiya takadaro. Mukukura kwangu ndainyatsokuona kuti amai vangu vanenge vanobvarura machira but kana mubereki ari wako kunyange uchinyatsoona kuti paari pane zvimwe zvinopota zvichiitika paari kuti unge uchizvigamuchira zvinoti netsei sezvo inini ndainge ndingori inini ndega mwana waamai vangu. Ndakakura ndiri padhuze naamai vangu nekuona vachishungurudzwa nehama dzababa vangu zvakabva zvaita kuti ndive so close kuna amai vangu. Dzimwe nguva ndakazotanga kuti ndaitoti kana ndakarara ndaitanga kurota ndakarara naamai vangu tose takashama tichitosika bonde. Zvinhu izvi zvaiwanzokuitika masikati paya pandinenge ndakagara. Ndaingoti kana ndikangorivara ndaibva ndatanga kutorota ndichisika bonde naamai vangu. Ndaizoti paya pandinenge ndamuka ndaibva ndatoona mumvuri waamai vangu uchibuda mumba mandinenge ndakarara. Kana huri usiku ndaiita zvekubatwa nemadzikirira kusvikira amai vangu vapedza kuita bonde neni. Dzimwe nguva ndaikwanisa kutomuka ndichitoona kuti nhengo yangu inenge yakatoti twii kusimuka zviya zvinenge zvichirakidza kuti panapa ndanga ndichitoita bonde nemunhukadzi. Zvinhu izvi mukoma Nashy zvichiri kungoitika kwandiri kunyange amai vangu vakura zvekuti havachakwanise kufamba but ndinogara ndichingovarota. Vanokwanisa kungouya kuhope dzangu dzimwe nguva ndinenge ndakangogara ari masikati ndotoona amai vangu vachitouya vobva vatopinda mujira neni vototanga kusika bonde neni. Pandinozomuka mukoma Nashy nhengo yangu inenge itori nesimba ichitorakidza kuti ndanga ndiri mubishi kutoita bonde nemunhukadzi. Dzimwe nguva amai vangu vaikwanisa kutouya vakapfeka fesi yemunhukadzi kana kupfeka fesi yeumwe murungu anenge akanaka-naka ndobva ndaita bonde kana ka4 kana kuti ka5 usiku humwe nemunhu iyeye. Pandinomuka makuseni ndinenge ndichinzwa kuti nyama dzangu dzinenge dzakaneta zvichirakidza kuti ndanga ndichishanda ndichisika bonde usiku hwese. Saka kukura kwandakaita ndakangokura ndichigara naamai vangu tingori two. Zvekare amai vangu vaipota vachinditemerera dzimwe nyora kumusana kwangu kwose uku mukoma Nashy kwakazara mavanga enyora dzandaipota ndichitemererwa naamai vangu. Sevanhu vekuti tainge tichingogara tiri two takabva taita so close. Zvekare semunhu wandaipota ndichiona kuhope dzangu ndichiita bonde naye zvinhu izvi zvakakonzeresa kuti zvese zvatainge tichingoita taingoita pamwe chete. Saka pandakazoti ndava kuda kupedza chikoro amai vakabva vati painge pasisina kana mari yekuti ndienderere mberi nechikoro. Ndakabva ndatanga kuendawo kubasa kusvikira ndazotizirwawo neumwe musikana wandainge ndakasangana naye kubasa ikoko kwandainge ndava kushanda. Saka musikana uyu hakusi kunzi ndini ndainge ndakamupfimba but musikana uyu akazongoitawo zvekungondimanikidza umwe musi tichitongokohwawo chibage ndokubva andimanikidza kuti ndinge ndichiita bonde naye. Kubva zvandakatanga kuitawo bonde nemunhukadzi nemunhuwo wekuti ainge asiri amai vangu sezvandaiita kuita bonde naamai vangu kuhope. Zvinhu izvi zvakabva zvatanga kundinakidza tikagara tichingoita bonde inini nemusikana iyeye nguva yatainge tichikohwa chibage kusvikira musikana uyu azondiudza kuti ainge ava nepamuviri pangu ndokubva azonditizira. Paakanditizira kunyange muhana mangu ndainge ndava kutonzwa kuti mukadzi uyu ndinoda kuti tinge tichigarisana naye but amai vangu pane musi wavakangoti mukadzi wangu achibika ndokubva vati bura mapoto ako ndokubva vanorasa chikafu ichocho. Amai vangu ndokubva vatanga kubika patsva. Ndakangoti ndichingopedza kudya sadza remusi iwowo ndakabva ndanzwa kutanga kusema mukadzi wangu ndikanzwa kuti mukadzi uyu wandainge ndaroora ndainge ndava kusatomuda zvachose. Ndakabva ndatanga kumurova ndichimushungurudza kusvikira iyewo paakaona kuti tainge tanyanyisa kumushungurudza. Rimwe zuva akabva amuka achiti ava kuda kuenda, ainge ava kusada zvekuti inini naye tinge tichigarisana semurume nemukadzi but akati ava kuda kubuda, amai vangu vakabva vamhanya ndokubva vanomutorera mwana vakati muzukuru wangu anosara pano. Iyewo akabva angogamuchidza amai vangu mwana. Mwana iyeye panguva yacho ainge ava negore. Mwana uyu ndakambotanga ndichimuda asi kubva amai vangu pavakazotanga kuyamwisa mwana uyu mukaka ndakabva ndatanga zvekare kusema mwana uyu. Amai vangu kunyange zvavo vainge vakura ende vainge vatova zera rekuti vainge vatopedza kuzvara but hameno zvakangoitika pana amai nekuti vakabva vatanga kungobuda mukaka vachitotanga kuyamwisa muzukuru wavo. Amai vangu vakazoyamwisa mwana uyu kusvikira ava ne2 years vachingomuyamwisa. Inini naamai vangu takazoita plani yekuti tiite mari sezvo amai vainge vasiya imba isina kupera kuvakwa plus zvipfuwo zvainge zvava kungofa. Ndakabva ndaudzwa naamai kuti tinge tichienda kunotsvakwa zvimwe zvainge zvakabatwa nemuvakidzani wedu panguva yacho sezvo kwedu kwainge kuchirimwa kotoni vamwe vainge vachikwanisa kutoitawo zvimwe zvinhu zvihombe. Amai vaigara vachitaura vachiti vanhu ava kunyanya vavakidzani vedu vachiti ndinoziva kwavakaenda kunobata zvinhu zviri kuita kuti vakwanise kurima kotoni yakawanda. Takabva taenda kuya ndokubva tasvika kuya tikabva tapiwa divisi kuti tikwanisewo kurima tikwanise kuzovaka sezvainge zvichiitawo vavakidzani vedu. Panguva yatakazonyanya kufamba tichitsvaka divisi inini kubasa ndainge ndadzingwa ndokubva tazoenda kuya. Patakasvika kuya takabva tapiwa mishonga yacho yekurima tikazonzi tiuye nehuku. Takaenda nehuku tikabva tanzi tinge tichipa zita kuhuku iyoyo asi zvinhu izvi takanzi tizozviita kana tasvika kumusha. Saka takazoti tadzokera kumusha ndokubva ndazopa huku iya zita remwanasikana wangu ndokubva tanorasira huku iya musango. Patakadzokera kumatare takabva tazopiwa zvekare mimwe mishonga yatainzi tinge tichizopa mwana wangu kuitira kuti paanozokura asakwanisa kuti ange achimisa musha. Kubvawo ipapo patakafamba zvinhu zvakabva zvatanga kuitawo zvakanaka. Now amai vangu mukoma Nashy vakura kana kufamba havachakwanisi. Huku iya yakatatarika nenyika asi huku iyi inongonzi ichiri penyu. Huku iyi zviri kunzi kana ndikasaiwana ndikasaiuraya mwana wangu mukukura kwake achangovawo munhu wekuti anongokura achingosemewa nevanhu. Nazvino mukoma Nashy mwana wangu uyu akura ndinotoona kuti future chaiye paari hapatomborina zvachose. Zvinhu pamusha zvazara zvinoda kupiwa chikafu day and night. Kurima kwacho amai havachakwanisi. Inini zvinhu zvacho zvava kundikurira. Pose pazvinouya kwandiri ndichizviudza kuti tarisai kuti mwana wangu ayaruka ko madiwo mambodivhaidhawo matiita majana kuti nhasi mukauyawo kwandiri mangwana mobva mamboendawo kumwana wangu nekuti mwana wangu uyu wandakaitira mhiko now ava ne16 years but izvo zvinoti zvinonzwawo kusema mwana wangu saka zvizhinji zvezvinhu izvi zvinogara zvakangoisa jana kwandiri kana kuti kuna amai vangu zvinopota zvichindiita murume zvinopota zvichindiita mukadzi zvekare. Kana kuine anoda hake mwana wangu uyu please ndiziviseiwo nekuti inini ndapererwa munin'ina wangu. Vedare zviri kuitika kunze uku zvakangooma hazvo veduwe. Iyi ndonyaya yandakatumidzirwa namukoma vedu vachiti ivo vari kuZimbabwe. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi hello admin, please hide me. Ndiri mukadzi ane 27 years. Ndakati ndiri form 3 ndakabva ndadanana neuyo wandainge ndichiti ndiye mukomana wangu. Ndakabva ndatizira ndikazoziva kuti ainge aine mukadzi ndikabva ndadzokera kwedu. Ndakazoti ndava kuziva ndaitomeka shuwa kuti munhu ndisati ndadanana naye haana here mukadzi zveshuwa. Ndaitobvunza hama kusvika kuvavakidzani ndotonzi idi vakasiyana. Asi inini ndaizoti ndikadanana nemunhu iyeye kungoti 1 year dzichingokwana munhurume anobva atodzokerana naex yake. Mind you even ex kana akatombobatwa nechikomba vanobva vatodzokerana obva atodiwa zvese nehama dzemurume. Inini ndobva ndatoita muipi. Izvi zvakaitika muupenyu hwangu ka4 uye ndiri munhu wekuti ndinovengwa pasina kana zvandinenge ndaita. Uye ndiri munhu wekuti ndinovengwa pasina zvandaita kuita munyama chaiwo. Please kana paine angazivawo kwandingabatsirwawo please help me. Vedare iyo ndomeseji yakapostwa naadmin wedu wekugroup redu rekuFacebook ya nyaya dzacho kana dzichida kungopinda musi iwowo dzinongopinda dzakatevedzana. Uyo ane 27 years neuyo ane 16 years ndinoona sekuti vose vari kungofamba nzira dzakasiyana. Please ngativabatsireiwo mucomment section vadiwa vateereri tosangana zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.